Hongu, we know kuti pamwe kufa kwemunhu kuronga kwaMwari. Ko kutora bhodhi uchienda nayo tingazoti kuronga kwaMwari zvekare here? Tomboti kumapurisa madarirei madii kufukunyura imi mungabva mati baba vemunhu. Kufukunura mamawanikwa zvechokwadi muguva machona hamuna munhu. Zvinhu zvinototyisa kana izvezvizvi tiri kutotya kana kugara because tinogona kungotanga kufa hatizivi kuti mwana wacho ari kushandiswei. Dzimwe nyaya uchidzinzwa dzinoita kunge nganonyorwa. Vamwe vanoti inoita kunge hora movie zvataona kuno kuDomboshava. Mhuri yekwaChikoto Mushure mekunge vashaikirwa nevazukuru vaviri, vakazoona rimwe rinda rakafukunurwa. Pavakafukunura mukati merinda mubhokisi, vakaona mutumbi wemwana musisina, mangosara musoro bedzi. Nemapurisa vakazvionera, vemunharaunda vakazvionera. Tataura nemhuri yekwaChikoto yaratidza kurwadziwa pamusoro penhau yekuti muzukuru wavo haana kuzorora. Baba tauyawo kuno kwatakanzwa kuti kwakaitwa kwakaitika chisionekwi. Mungatitsanangurirewo here imi kuti munonzani uye nzvimbo inoyi inonzi kudii? Eh, ini ndinonzi Innocent Chikoto ndinogara kuDomboshava mubhuku rekwaZimbiru eh, village. Pane chiitiko chakaitika mukati medunhu redu, asi chiitiko ichi chinonyanya kubata mukati memusha wangu zvakanyanya nokuti ndine vana vaviri mukomana e, akaroora ndokuita mudzimai wake mwana uyu ndobva aita pamuviri mudzimai ndobva mwana azvarwa mushure me10 days mwana akangoti rwarei pasina 10 days pa 10 days ndopakashaya mwana wokutanga anonzi Vinicius Chikoto ndokubva taenda kwasabhuku anonzi sabhuku Masine ndobva tapuwa nzvimbo ikanzi endai mundochengetera munochengeterwa makuva evana ndokubva mwana achengetwa zvichakadaro ndine mumwezve mwana musikana anonzi Sara Chikoto anga asungirwa mwana uyu zviye zvekuti muvanhu vanoroodzana obva auya kuzosungirwa saka pakachengetwa pa, pa, vinicius chikoto apa muzukuru wangu inini ndipo pakatanga futi kurwadza pamuviri pemusikana semunhu anga ari kumurume adzoka kuzosungirwa ndokubva aenda kuparirenyatwa ndobva andoitwa operation aitwa operation ndokubva adzoka nechi iye ndokupona mwana ndokupona ndokubva paita futi 10 days kubva pakabarwa mwana ndobva mwana wacho ashaya zvekare saka pakashaya mwana wokutanga muzukuru wangu inini anonzi Vinicius papa vane 10 papa vane 2 months pavaita 2 months takazongoti takagara tiri kumba nokuti ini ndinogara mukati menzvimbo yedu mboshava ndichiita mubato wangu wemaoko wokusona ndinosona hembe maafrican atai masutu zvemuchato zvinhu zvakawanda zvandinoita Asi zvadaro manje ndopandakafonerwa semunhu anozivikanwa zvikanzi ah, kumakuva uku kune guva rinoratidza kuti ndere muzukuru wenyu rakacherwa saka ndichibva ndasumuka nemwana wangu anonzi Gaylord ndokubva taendawo kumakuva tichitosvikawo takatowana kune vanhu vanga vakawanda vachitoona ah, tobva tasvika paipa tikaona ah, shuwa paguva apa hembe dzanga dziine mwana mubox dzitori pamusoro uye chirata chatatakaisa chakavhara box chinoratidza kuti chakatodhonzwa uye chakasiiwa kanenge kagwanza kanooneka kuti kanoenda kubox tichibva taenda kwasabhuku ndokutotaura nyaya iyi sabhuku akabva ati ah hongu taona aya anonzi mashura nokuti pakacherwa makuva harina kungocherwa riri remuzukuru wangu chete akacherwa aripo akacherwa aripo 7 pa7 one racho vakachera vaya vanoratidza kuti vakakundikana kusvika kundobata e, panga paine mwana nokuti ranga rakaiswa pasaiti hameno mavigiro anoita vamwe vanhu vanochera guva Vobva vawiga pasaidi. Saka ipapo ndo patakazonyatsokuona kuti ah, papane tsoka inenge tenda futu yanga yakatsika. Ndo patakazodzokera tava kunyatsotarisa pese pakadi pakacherwa makuva paya paya, tichiona kuti same boots iyoyo ndeyiri kuoneka kunyange nepaguva romuzukuru wangu. Ah, Ndimbokubatai ipapo. Bhutsu iyi iri kuratidza kuti ndeyemunhu muhombe here, ndeyechikadzi here? Mati itenda futu. Yemunhu muhombe here, yemwana mudiki kana kuti inge yakaita sebhutsu iyi? Bhutsu iyi ndeyemunhu muhombe, asi sematenesi haazozivikanwi kuti murume here akazviita kana kuti mukadzi, nokuti ibhutsu yatingati ibhutsu inopfekwa kuvarume nekuvakadzi. Ndo mamire andakaita ndakatarisa, asi yanga iri bhutsu imwe chete yaioneka pamakuva ese iwayo, uye chiitiko ichi chakaitika musi umwe chete chekufukunurwa kwemakuva aya. Ehe, zvokuti mamwe makuva acho vaitofukunyura vobvisa ivhu rese riri mukati, kusanganisira nepa pakasvika pakavigwa mwana, voisa kunze, votora hembe dzaa dzakaputira mwana uya dzodzoserwa pane zvimachira, vodzosera zvekare muguva, vosiya rakashama rakadaro. Maona imimi hembe dzemwana dziri pamusoro peguva, muchibva maenda kwasabhuku, chii chamakazoita? Taenda kwasabhuku, sabhuku akati nyaya iyi tava kuisvitsawo kwamambo. Ndobva taenda kwamambo, mambo ndobva vauya. Vauya saizvozvo pakazouyawo mapurisa, ndo vakazoti ah, imimi makuva ya tingangoti mukati umu zvakaita raVinicius raa rakaita kunge rakavhurwa, zvikanzi tinoda kuona kuti ichokwadi here kuti hamuna munhu, sokuti hembe dzaanga akapfeka ndo dziri panze. Saka baba vake anonzi Gelot Chikoto ndo akazonzi torai foshoro, ndokubva wafushunura kusvika pabhokisi paya, ndobva tanyatsovhura chimuvharo chiye chinobva tanyatsokuona kuti hamuna, asi mama akasara musoro ndo wanga wakasara, kuti tizive kuti zveshuwa pane zvinhu zvakashota. Musoro wakasara uchiratidza kuti wakatodamburwa, wakatofamba kubva muchiheti chawanga wakapfekedzwa, ndobva wandosvika nechepakati peguva, zvokuti pakati pebhokisi, zvokuti wanga uri wanga wakutodawo kutobuda. Zvichireva kuti kutaura kwatiri kuita kunoku, mubhokisi memwana imomo makasara musoro, mutumbi hamuna? Hongu, mubhokisi imomo makasara musoro chete, mutumbi hamuna. Hembe dzaanga akapfeka zvakafanana nekatrausi kakatobviswa, katoratidza kuti zveshuwa kanhu kanotoshepa kuti mamune chinhu chirimo, asi chavhomora. Pava nemazuva mangani mushure mekunge maona chiitiko ichi? Pava nemazuva tingati 3. Chii chamaita imimi, kana kuti zvii zvaiitwa kuti mukwanise kuziva kuti mutumbi wemwana uri kupi, kana kuti zvinhu zvakafamba sei? Hama dzeZimbabwe, kana ndakadai so ndakatarisa chiitiko ichochi, chiitiko ichi chinhu chakandivhundusa. Kundivhundusa kwachakaita ndechekuti pandakashayikirwa nemwana wokutanga, ndichishaikirwa nemwana wechitu, muzukuru wechitu, kuti ndiwane mari dzokuti ndingakwanisa kuenda kuti ndiwane munhu anganditi angandibatsira, matambudziko acho anga akangondibata zvokuti handina kwandati ndanyatsoenda kuti nditi ndingakwanisa here kuti ndingawana munhu anondibatsira. Uye usvinu hwevanhu vakadai hahutombodiwo zvezvo zvokuti kurova shumba nembama, kana kuti kungotsvakawo munhu asingazivi zvaari kuita, nokuti unodenha wozvidenhera. Asi dekwa uchinzi kune vanhu vanonyatsoziva kuti vanobatsira kuti zvinhu nyaya dzakadai dzibude pachena. Ndo zvinhu zvandingatopawo sechikumbiro kuZimbabwe, kuti nyika yatava kugara iyi inyika inorema, inyika inorwadza, kuti washaya, washayikirwa, wosvika pakushayikirwa zvekare nebhodhi, kuti uzive kuti vanhu ava vari kundoshandisei. Pada vari kutoshandisa pabhizinesi rangu, pada vari kushandisa isusu mukati mokurarama kuti ivo vararame. Hatichanyatsonzwisa kuti zvinangwa zvevanhu ava ndezvei. Zvinondishungurudza mukati mokurarama kana ndakazvitarisa, kuti ndikaona munhu, kuti ndizive kuti munhu wacho munhu here kana kuti ndovatakati vaya. Handichanzwisisa kuti munhu wairehwa naJesu ndiye Jesu chete here, kana kuti vanhu vanorarama dzava mhando. Haipapa handichapanzwisisa manje. Tinoona isusu kuti unombonzwa kuti kune zvakadai zvaitika, kune zvakadai zvaitika. Zvinhu izvi pane kwamakambozvinzwa kuti zvakaitika zvekuti maiti a ah, zvakadai zvingaitike here kuti muzoti ini ndazozvionera pamhino sefodya? Pane pandinowanza kuteerera pana Tilda anobuda pachirongwa chake vachitaura zvino zvemakuna nezvinotyisa chii isu taiti ndezvokunyepa. Pane nhau dzakafanana nedzinobuda kwaBhozhongora taitoti haa kana achitotaura tinototanga kutoseka kuti haa atanga mukomana uya wekunyepa nokuti zvinhu zvatainzwa paredhiyo taingoti aa zvinhu zvokunyepa but pane maonere nekuzoitika mukati memhuri yangu ndava kunyatsonzwisisa uipi hwevanhu kuti vanhu vakagozha vanhu havana kumira zvakanaka jesu paakataura kuti nyika iyi kai zvokwadi inonzi nyika kureva kuipa kwemabasa evanhu ndiyo inonzi nyika aipapa apa ndo chinhu chandava kunzwisisa ndiri munhu wakanga achiita zvokutonamata zvokuti ndinotonyatsonzwa kunamata asi unopera simba kana uchinzwa uchinyatsoona kuti pakacherwa tinonyatsonzwisisa kuti varoyi variko asi wotora bhodhi but zvisingaoneki kunze kwototi n'anga yauya ndeyokugeza kana kuti yokupa mushonga wekuti uone kana kuti muprofita wokupa kuti uone kuti mwana hamuna kana kuti pane chakaitika izvi manje zvinhu zvaitooneka zvinotooneka nechero munhu kuti izvi ndo zvinhu zvakaitika izvi zvisinei nokuti wabata chawabata here kana kuti hauna chawakabata saka zvinovhundusa nyika iyi yakutotyisa yatiri kurarama iyi Mapurisa vakati kudii? Mavhura bhokisi maona mungori mune dehenya chete hamusisina mutumbi. Mapurisa vari kuti kudii? Mapurisa vakati izvo isu takatarisa nyaya iyi, chiitiko ichi chiitiko chatityisa zvekare. Hongu tingakwanisa kuti titi tingaita basa redu tichiti tingatsvaga nokuferefeta, asi vakati chinonetsa ndechokuti Zvinhu izvi zvinhu zvaitwa nevanhu pasina mune munhu wamunofungirawo here kuti angava ndiye akaita zvinhu zvakadai. Ini ndakaona pasina kuti ndingati ndingafungira ani nokuti ah, mukugara kwangu oh, e, zveshuwa ndine vanhu vandingati ndinonetsana navo kana kuti ndinoita sei semunhuwo pakurarama haungashaya munhu waunomarana naye asi handingavaisi panyaya dzakadaro nokuti ini handina kuvaona vachiita zvinhu zvipi izvozvo ini handingazvitiwo mutsvene nokuti neniwo ndogona kunge ndakatoipawo kune vamwe vanhu kuti kune vangona kuti ndifungirawo kuti ndinoitawo zvakati asi kana ndisina kuona a zvinhu zvinotondinetsawo nei maona imimi patofukunurwa masvika pabhokisi maona kuti mune musoro basi hembe dzaa dziri panze chii chavakazoita makafutsira futi here bhokisi riya risina chinhu mukati hembe makadziita sei zvatakazotoita ndezvokuti takazondodzorera musoro panenge panga pane kaheti nokuti kaheti kakasara kakanamirira kwakakari kakangoita karaundi nokuti pakaura mwana anoratidza kuti akaura ne hembe dzacho dzichiramba sedzadza dzakaita sokupfeka kwaanga akaita saka takakwanisa kungodzorerawo musoro pawanga wari ndobva tatora hembe dzanga dzakava dziri panze dzeze ndobva tadziisawo mubox ndokubva tazofushira semapurisa vakati hatingasiye pakashama kudai nokuti tazofukunyura ndizo kuti tione kuti panei Tinoona kuti panoitika nyaya dzinovhundutsa kudai, kune vamwe vanoti a ah, isu tinenge tinozvigona zvichida maporofita kana n'anga. Pane here vakambouya kuzotaurawo chimwe chinhu kana kuti vati toda kukubatsirai kuti tikuudzei kuti zvakafamba sei pamusoro pemwana wenyu? Eh, hongu maporofita nen'anga kunewo vandakanga ndichimboteererawo zvakaita paredhiyo ndichiedza kuvabata asi mari dzacho dzavaitotaura unotoona kutoti vanotoita kunge vari timu rimwe chete kuti inini ndaurairwa handina chandingakwanisa kuti mwana muzukuru aenda ndakutotaurirwa mari dzekuma 300 400 mushure mokunge ndashaikirwa nemunhu iye munhu waanorarama kuti mangwana anogona kunyangarika zvinowo zvinotondinetsa kudivi ranazinata kudivi remaporofiti kuti tichiripo pakubatsirana here kana kuti tiri kuponda futi anenge achinzi aita dambudziko ndabirwa woti unoda mombe somumwe wandakafonera zvikanzi kuti ndikubatsire ndinotoda mombe 5 vari kuti vanoda kukubatsirai chii vane pavakambotaura here kuti pane chaitika kumuzukuru wenyu uyu kumwana wemumusha menyu uyu aa vanhu vandaita kutaura navo pafoni saka over the phone ndaitanga ndaexplaina kuti inini handidi kuti titange tapinda zvemumatare zvakanyanya dambudziko rangu rakamira so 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 kana muchigona kubatsira chindibatsiraiwo asi waizonzwa muripo kana kuti mutengo waunenge vachiti tinobatsira kuti uzoti vanobatsira here kana kuti vanobira vanhu, hatichanyatsonzwisisa. Ini ndarasikirwa nemunhu unotaura ndinoda 350, nini ndarasikirwa nemunhu uri kutaura kuti unoda mombe 5. Handichazvinzwisisiwo kuti tingati kuchava kubatsirana here kana kutoti ikoko kun'anga dzacho ndokusaidi racho rokutoti ndivharira kuti chakaipa chisabuda. Handichanzwisisi vepapo. Mataura imimi muchiti makuva akanga ari 7 akafukunurwa. Ringori raini rimwe chetero rakafukunurwa here kuti paiti pano nepapo nepapo nepapo? Nhau iyi yava kuongororwa nemapurisa sevanhu vanoziva basa. Ndakaona kuti mapurisa vane uchenjeri, vakabvunza kune vamwe vevanhu vakafukunurwa, vane vana vakafukunurwa, zvikanzi madates evana akamira sei. Saka paingooneka kunzi 2 months kana kuti one week. Makuva yaita zvokuti rikajambiwa panapa, poitwa mamwe makuva pakati, rojambiwa roendaenda futi apo, rojambiwa roenda apo. Asi vana vakafukunyurwa vairatidza kuti vanhu vanga vakavigwa mazuva akada kundofanana, zvokuti zvinoita sokuti zvine chokuita nevanhu vanenge vanoziva nokuchengetwa kwevana, kana kuti mukugara kune umwe munhu anenge akangodongorera, nokuti chinonetsa panofa mwana, nhamo yemwana haiunganirwi. Asi chinoshamisa ndechekuti makuva iwayo anga akada kundofanana fanana mazuva ekufa kwevana kusvika pakuzofukunurwa. Zvichireva kuti here imimi mune vamwe vamunoziva vakafukunurirwawo makuva avo? Hongu, ndine vandinoziva vakafukunyurirwawo makuva avo. Vatoripo. Nemusi wacho pamapurisa takatoenda futi, tikavafonera, vakauyawo, tikaongorora makuva macho, zvikaonekwa kuti mamusisina vanhu. Masangana imimi vanhu mune dambudziko rimwe chete, pane here pekuti muri kumbosangana kuti muti, "Hona dambudziko rakakuwirai ndo randiwira"? Pane here pekuti muri kuti ngatibatanei tikwanise kugadzirisa dambudziko itiri pamwe chete? Hongu, vamwe vanga vakamirira zvinhu zvakadaro, senge inini ndandakamirira kuti ndiwane vanhu vanogona kuti a ngatibatanei pamwe chete, tione kuti tingaenda kuna Godomori here kana kuti kumuprofita nhingi angakwanisa kuti afumure mashura aya. But paye kubva ipapo handisati ndanyatsowanawo munhu anoratidza kuti ari serious, asi ndinoona sokuti umwe neumwe ari kungomhanya achienda kwaari kufungidzira kuti angakwanisa kunge achibatsirwa, nokuti ndinotori nekukunzwa kuti kune mamwe vana Godobori vakatouya munzvimbo munomu, vakatoitawo zvavakatoita. Saka ndeimwewo yanguva information, asi handina chokwadi nacho, nokuti inini pangu handisati ndakwanisa kunge ndichibatsirikana. Kazhinji kacho pakaitika chinhu, munhu unotanga kufungidzira kuti, "Ah, pamwe zvadai nekuda kwekuti zvakati zvakati zvakati." Imimi mafungiro enyu, kungofungawo, muri kufunga kuti vanhu vari kuita izvi vari kuda kuitei? Ya, mubvunzo wamabvunza uyu wakanaka kwazvo. Ndingakupai muenzaniso womuti. Pane muti unonzi gomarara. Muti uyu kamuti kanomera pane umwe muti kasingakwanisi kunge kaine hunde yavo yakoni. Ini ndinoona sokuti vanhu ava vanogona kunge vachiita zvemabhizinesi, vanogona kunge vachiita zvokushandisa, kana kuti iwe une bhizinesi rako raunoita, wotora pfuma yako iwewe oishandisira mukurarama kwake. Ini ndo mafungiro ndinoita kuti pamwe vanogona kunge vachiendawo kana kumwe kunhu vachindotsvaka mari, but ini ndinoona sokuti iyi nhau yokuti vanhu vanenge vava kukara mari. Izvozvo ndinozviona izvozvo. Semuenzaniso, kana kumabasa kuya, unogona kunzi unogona basa. Serimwe gore ndinenge ndatokwiridzirwa, ndatosvika zvonzi unofanira kuita production supervisor, asi nekuda kwemishonga mumwe munhu asingagoni basa akangosumudzwa, kanzi, "Iwe ndowatova production supervisor, iwe tikakusumudza kambani yafa." Saka ndingafira here kugona basa kwangu ndichisina kana mari yandinotambira, uyo asingagoni basa achikwiridzirwa, achiwana kudya nekumwa zvinofadza mhuri yake? Zvichireva kuti muri kufunga imimi kuti mwana wenyu wepamusha panapa ari kushandiswa nevamwe vanhu? Ndinovimba nokudaro, sokuti ndakatarisa mashandiro andinoita ini, tinoshanda neusiku, masikati, zvese, asi chandinoona ndichizobudisa panenge pasina. Sekuti muenzaniso, magetsi anogona kunetsa. E, ndinogona kurara ndichiita basa, ndigoswera ndichiita basa, kana kushandisa masola kana kushandisa majenareta, but ndikada kuzotarisa munhu anenge asingasenzi, unoona upenyu hwake hwakanaka, woshaya kuti iye anenge asenza nguvai. Saka ipapo panondibata ndakatarisa kuti pamwe semunhu anoshanda neruzhinji, kune pamwe vanotopinda kana munharaunda munzvimbo yandinoshandira vachiona kuti munhu uyu tingakwanisa kutorawo chipo chake toshandisira papo. Izvozvo ndinozvifunga kwazvo. Tinoona isusu kuti kana munhu wafirwa ukaradzika hama yako, une kakuzorodzwa kaunoita uchiziva kuti hama yangu irere apa. Zvino iko zvino izvi mii muri kuti mutumbi wemwana ahusisimo murinda, zviri kukubatai sei? Zvinhu izvozvo zvinondirwadza uye ndinoshungurudzika kwazvo kuti ndizive kuti chiri kumboitika mukati menyika ino chimbori chii, chokuti hongu, we know kuti pamwe kufa kwemunhu kuronga kwaMwari, ko kutora bhodhi uchienda nayo tingazoti kuronga kwaMwari zvekare here? Ipapo panondibata zvokuti kunyange nemasenzero angu ndinotonzwa ndichidzokera kumashure. So zvinondibata bata, ndinonzwa kushungurudzika zvokuti uye kana hope chaidzo handikwanisi kana kurara. Zvinondibata, ndinoshaya kuti ndingaita sei. Tataura nambuya vemwana, mai vakabereka mai vemwana akafukunurwa kumarinda kuno, avo vati zvinorwadza. Havatomboziva kuti upenyu hwemwana wavo nemukuwasha huchamira sei sezvo mwana akafukunurwa. Gogo, imimi ukama hwenyu hwakamira sei nemwana anga akaradzikwa pano? Uyu muzukuru wangu, mwana wemwanasikana wangu. Makaziviswa nani kuti ndo zvaitika kuno kumarinda? Ni ndingati ndatobuda ndatoendawo zvangu kwandinoenda, ndakazoona foni yotouya kunzi mwanasikana akatanga kufona kuti mama, tafonerwa nababa, anzi kumakuva kwavhurwa. Chibva ndati hoho, handina kunge ndafunga nokuzoona kwatakaita, hana kufungira kuti kungaa kuvhurwa kwakaita sei. Ndichibva ndazofonerwa navatezvara, vanova vatezvara vemwana wangu, zvikanzi amai, mwana akafukunyurwa, titori kumakuva izvozvi. Tabva kudero nokubva ndafonera mwana wangu musikana. Ndiye akazondifonera achichema asingakwanisi kana kudii, kuti mama, zvandaona ndavhunduka, mama, ndarwadziwa. Aichema zvokuti akatozosvika pakutotorwa nemanext door, nekuti murume wake nababa vanga vari kuno vatorana nemasabhuku. Manext door ndo akatozomunyaradza. Ndichibva ndati handakuuya, zvanda ndiri kuita regai ndisiye. Ndakauya, mukwasha akandifonera akati mama, muripi? Tatakakumirirai kuti muende munoona zvakaita kumuzukuru wenyuko. Kufunga ndakamupindura ndikati handakuuya, ndaamurodhi, ndatokwira bhazi, ndanga ndapinda mutauni. Ndichisvika akabva ati ahendei, takaenda. Ndakabva ati toenda nekwana baba, takaenda nekwana baba. Taenda kwana baba takatora foshoro, ndobva tasangana nepolisi yanga yakutouya, ikati hatachitenda mumba kwenyu kunokutsvagai, ndimi mune mwana akafukunyurwa? Tikati hongu. Zvikanzi hendei. Takauya, mukwasha wangu ndiye aivepo nemapurisa naatezvara wangu nemwana wangu, taiva pano tiri four. Tikatomboti kumapurisa, madarirei, madii kufukunyura imi, mungabva mati baba vemunhu? Mapurisa akati aiwa, ndiyo dzinza racho, regai afukunyura. Mukwasha wangu akafukunyura panze chaipo, dhishi raka rakaiswa kusaidhi, dhishi iri reblue remwana nerepa zvaiva panze. Paakafukunyura mwana akavigwa, anga akaiswa kofini. Pamusoro pekofini pakava paine rata riya rinovharwa munhu achivigwa. Tichingonobvisa rata pamusoro pacho anga vakaisa, vadzosera zvimavhu zvishoma. Achingonofukunyura kubvisa zvimavhu zviya nefoshoro, takabva tatanga kuona mamwe marepa netirauzi raka rakapfeka mwana retracksuit. Tirauzi remwana retracksuit ranga akapfeka nevhesi. Obva mukwasha wangu akazvitora, akabata nemaoko ake, akaisa pasaidhi, akabva abvisa rata riya. Nobva akuvhura bhoki muvharo webhokisi wepamusoro nobva akutanga kubvisa manepa anenge akabata mwana achivigwa mumasaidi asi akatombobvunza apa akati ah, ndo mavigira makaita here kuisa hembe dzemwana panze akati aiwa panze pa pasina chinhu chaiva panze ijira rewaiti romuri kuona chete riri pamusoro pekofini zvinhu zvese zvaka zvakapfekwa nemwana akatanga kubvisa manapukeni aiya mukofini nobva akuti hamuna chinhu polisi nobva yadongorera Hanzi mune chunhu chirimo ichi. Hanzi amusoro uyu. Musoro wacho wakanga wakumakumbo. Obva atotarisa vese polisi zvikanzi musoro womwana ndiwo chete urimo hamuna kana chimwe chinhu. Nobva atotasa akati ah anenge akatoita kudii kudhonzwa here kana kudii hameno kusiya musoro chete. Ndopaakazobva ake mukwasha wangu avhara vhara kusvika kuona zvakaita guva iri marepa aya zvese nobva angoisa mukati mukofini imomo nobva avhara guva remwana. Imi mburi mbuya makambonzwa here kukura kwenyu kwese kuti kune zvinhu zvakadaro zvinoitika? Sati ndambozviona upenyu hwese kutanga kukura kudai. Kutanga funga ndatova ma 50 years chaiko but handisati ndakambosangana neshura rakadai. Sati ndakambozvinzwa kana kuzviona. Tinoziva isu kuti kana munhu washaikirwa waviga une nguva yaunosvika pakuti mwana wangu azorora muzukuru wangu azorora iko zvino muri kunzwa sei kuziva kuti murinda memwana uyu mungori nemusoro chete ndiri kunzwa kurwadziwa zvakanyanya nokuti kana hope chaidzo handisi kudziwana ndiri kufunga kuti chiitiko chakaitika vanhu vakatora mwana uyu vaida kundozama kudii zvokuti ipapa ndiri kutorwadzwa kuti ko ivo baba namai vemwana zvichazosvika kupi paupenyu hwavo nezvakaitika izvi saka zvinhu zvinondipa kushungurudzika kwakanyanyisa Ndeapi mashoko amungade kutaura zvichida kune vanhu vari kuita usvinu hwakadai, kumapurisa vanoita zvemutemo kana kune vanobatsira? Kune vanobatsira ndandichikumbirawo kuti isu hedu hatina chatinacho kwatiri kumbofamba kwacho mari dzacho dziri kurehwa. hatisi kudzikwanisa saka kune vanobatsira taikumbirawo kuti dai kune vari kunzwawo chiitiko ichi kana vachikwanisawo kutibatsira chatiri kuda kungoonavo munhu iyeye akaita chiitiko ichi tasangana naye otaura kuti aizviitirei tataura nevabereki vemwana varatidza kurwadziwa pamusoro pezvakaitwa kumwana wavakati vazorodza mushure mekunge vamuradza pano. Ndimi baba namai vemwana akazoonekwa kuti murinda hamusisina mutumbi musoro urimo. Mungatitsananguriro here kuti imi makaziviswa nani kuti ndozviri kuno kumarinda? Hongu, isusu takafonherwawo nevanhu vanogara mudhuze nekumakuva sezvo kumakuva uku kuriko kurukova kunowachirwa vanhu vanhu vanenge vachingouya vachichera mvura murodhi dzevanhu saka takangofonerwa chinzi makuva akafukunurwa. Makanzwa sei mama manzi chiuyai masiya maviga mwana wenyu ezvi maakuchinzwa kuti murinda hamuna mwana? Ndisingadonyepa ndakanzwa kurwadziwa because ndatombosvika pakuchema zvichindirwadza kuti kwavakaendesa mwana wangu handisi kuziva kuti vachanomushandisei because zvinhu zvinongorwadza kuti waviga mwana uzoona musisina. Pane pamakazombonzwawo here muchikura imimi kuti zvinonzi murinda mashaikwa munhu? Zvinhu izvozvo zvinhu zvinotoshamisa hatisati tambosangana nazvo kuti kunozonzi munhu wovigwa wofukunurwa Ah, hatisati tambozvinzwa tichikura first time takatoshokwa nazvo kutoti zvingaitika here zvinhu zvakafanana izvozvo kuti kana munhu achinzi avigwa anozonzi makuva kwee kwakafukunyura kozosvikwa zvechokwadi kumakuva kwekwe konzi polisi yauya vanhu vofukunyura mamawanikwa zvechokwadi muguva machona hamuna munhu zvinhu zvinototyisa kana izvezvi izvi tiri kutotya kana kugara bcause tinogona kungotanga kufa hatizivi kuti mwana wacho ari kushandiswei kwaari ikoko vari kumuitisei chinangwa chavo chekutora munhu akafa vanenge vachimudii hatitomboziviwo zvinhu zviri kutotirwadza nanhasi ndaapi mashoko amungade kutaura zvichida kunze uku kune munhu anokwanisa kukubatsirai isu chatakungodawo tingokumbirawo kana pane anokwanisa kutibatsirawo kuti munhu wacho abatwa angokwanisa hake kudzosa vana vaakatora ndozvandinoda kungotaura Aiwa mazvita henyu mune mashoko. Chikumbiro zvedu tachikumbirawo munhu anotibatsirawo kuti atiudzewo kuti zvechokwadi patimira apa pakamira sei nokuti zvinhu zvinoshamisa zvinhu zvinotyisa kuti munhu angangotorwa here akafa Hatizivi kuti mumhuri zvichazomira sei, zvichazova sei mangwana. Zvinhu zvinotorwadza, ende zvinhu zvinotorwadza zvisingaiti. Zvinhu zvokuti hazvifanirwi kuramba zvichitaurika mukati meupenyu, kana kuramba uchizvinzwa kuti maviga munhu mozomushaya. Saka tachitokumbirawo kana pane munhu anokwanisa kutibatsira, wotibatsirawo upenyu hwedu hwogadzirikawo, zviite zviri right. Tatenderera mumarinda epano panovigwa vana vadiki mudunhu rekwaZimbiru. Taona marinda mazhinji akafukunurwa, mamwe haasati atofusirwa. Vamwewo ndoo vaakutouya kuzovakirira makuva evana vakavigwa pano, kutya kuti vanokwanisa kuuya vachiona vana vavo vafukunurwa. Zvinorwadza, zvinoshamisa, zvinokatyamadza, zvinotyisa kuti chii chaakuitika munyika medu munomu. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.